Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Sekuru, makadii zvenyu? Ndinosimba hangu, makadii? Ndiripo ini sekuru, toti makorokoto egoreto. Haa, tinongoti nekwamuri makorokotoi. Handiti ka? Mwari atichengeta. Handiti? Musiki anochengeta vanhu, Mwari ndiye anochengeta vanhu. Ndizvozvo. Saka tinotenda nekurarama nekuchengeta kwatinenge tichiita kusvika pazuva ranhasi. Handiti ka? Zvinokudzwa izvozvo. Aiwa. Haizi nyore kuti ungochikunda kupinda mune rimwe gore, asi totenda Musiki nevadzimu, ndiwo anotitungamirira nekutisesekedza kutisvitsa panguva ino. Zvese zvatinoita panyika, zvese zviri mumaoko emusikavanhu neivo vadzimu vanotitungamirira, zviri mukati maoko avo. Handiti ka? Totenda. Aiwa, tinotenda sekuru. Semunhu akauya gore rakapera, raakunopera, ndakaita chivimbiso chekuti aiwa sekuru, ndichazoita se Chazodzoka. Ndichazodzoka. Ndosaka maona ndati, ah, mazuva awandisa, regai ndimhanye kwasekuru. Mazvita. Timbonoita hurukuro gore richitanga kudai so. Haa, mazvita, ndotenda zvikuru. Zvino ndingatonzwa kutobva kwamuri imimi sekuru kuti kubva pandakabva, tingati vazukuru vakanzwa here mashoko amakataura, vaviri kana vatatu vakauyawo kuzobatsirwa? Ya, vazukuru vari kuuya, vari kubatsirwa. Ndifunga vamwe vacho ndivo mukuona vakawata pasaidi meimamo. Ende dai handigoni nditaure, but vega vanogona kutsanangurirai chimiro chavanga vari. Nekuziva sekuziva kwatinoita manje nzvimbo yedu, ndinofanira kuona kwamunoitawo. Nzvimbo yedu inonetsa kuti vanhu vaizive kuti apa pane chipatara kana kuti panoitwa zvakati, nekuti sa hatigoni kuita matare. Hakuna dare rinoitirwa, dare rechivanhu rinoitwa mumba kana pamusha. Dare rechivanhu rinoitwa mumatondo. Ndosaka matakasarudza nzvimbo inoyi. Uye zvakare tinoita kuti mishonga yatinoda kushandisa mizhinji yacho mishonga yechivanhu, tinoiwana pamasango mupi muno. Hatigoni kuti tindoenda nzvimbo yetu atozoti anhingi mhanya kwakati unotsvaga mushonga wakati, kwete. Saka muchiona varwere vedu vari kupora vari papi? Vari pano. Ndofunga kuti nevamwe vari panapa vanogona kutopa uchapupu nezvavari kunzwa vabva kubatsirwa. Tichavadaidza vamwe vacho vanotendera wavo, vanodawo, nekuti hazvimanikidzwi munhu. Vachakuudzai kuti zviri kufamba sei mukati menzvimbo ipi inoyi. Handiti ka? Ah, hongu sekuru. Ndoziva kuti patakauya papa tainyanya nechirwere chegomarara, chirwere chekenza. Ndofunga ndakazenge ndaita ini chikumbiro, ndati aiwa sekuru, zvatoda kuti tiite ndezvekuti inini ndinofanira kuuyawo nemurwere mumwe chete anorwara nekenza, mumurapa pachena, ozoita uchapupu. Asi ndingati zvakazoitika ndezvekuti munhu akandifonera achida kuti tiuye kuzo vazorapwa, vakativo tana amai vedu vakabatwa kenza, tofunga masvondo atanga tichangotaura iwayo, asi vakati amai vedu ivavo vane 90 years. 90 years. Ndofunga ndopandakakuudzai mukati a hongu, vane 90 years vabatwa kenza, asi mishonga yatinonwa inodawo miri yakati chi Yakati simbei. simbei. Mishonga Patsanangurire ipapo kuti vanhu havanzwise, kuti vazoziva kuti ndini ndakaramba kuti munhu ane 90 years arapwe kenza. Ndichokwadi, nekuti mishonga yedu ine simba rakanyanyisa zvikuru. Kana zvamuri ipapa takakupai mega motonzwa kuti andimuona musikana asvika pa Eh, akarara ndamuona. pa asvika achitambura achiti a mudumbu, mudumbu, ikenza iyi. Tamupa mushonga, muona atorara, atoti ipapa atoti hapasina pakurwadza apa, arara. Munhu iyeye akauya panapa, mai wacho akati sarenda murwere. Anzi, a sekuru, murwere ndakukusirai. Asi zvo zviri kuita ndaya ndezvekuti pane dzimwe kenza dzisiri kubatwa kana kuchipatara, inozowanikwa kumazuva ekupedzisira munhu aita sei, munhu apera basa. Ine painozowanikwa kunzi a munhu ane kenza, munhu iye asina kwaachaenda, angorarama nguva shoma shoma, uzonzwa munhu yacho atisiya. Dziriko kenza dzakadaro dzinenge dzakawanda, dzingava dzine mudumbu kana muropa. Inodya munhu achifamba zvishoma, inotanga kupedza simba, kusada kudya. Ende ndiri ipapo, kenza idzodzodzo manje kazhinji kacho dzimwe dzacho ndakambotaura nyaya yemaacids. Type yekenza idzo dzinotanga kuti munhu atadze kudya ndidzo dzemaacids, because inotanga maacids, appetite inobva yaruza, kunzwa kuda kudya hapasisina, simba ropera. Then yapedza simba, ropa rinoita chipera futi pai mumiri, inopedza mvura yemukati memiri, uchinzwa mukati memiri kuita sei, kuneta. Handi mambanzwisai? Then imwe ichitanga kuzvimbisa kana mai makumbo, kuzvimba makumbo nemiri, wotadza kunzwisa. Woenda zvekuchipatara, haite sei? Haibatwi. Ibati miri yotanga kuneta. Umwe akada anotanga kuti aweti inopisa, mvura yaya weti inopisa. Dziri pakawanda zvirwere izvi, handi mupanzwisai? Ndiri kunyepa naye muzukuru? Hanzi ichokwadi ndanzwa achitaura. Ari kutaura ka? Mubvunzei. Hanzi ndozvandaita izvozvo. Saka imo Alright. Saka tiri ipapo. Urwere hwakadaro. Ndinokurudzira. Handidye domasi, handidye mavhejini, handidye nyama yemombe, handidye dumbu, handidye guru. Handimunzwa zvaari kutsanangura. Ndinofunga kana ndinombokupai mukana muri mumbokurukura nemuzukuru. Zvinoda dai hama dzacho dzabvuma, zvinozoita kunge takumbunyikidza. Zvinoda dai amai acho vanga varipo. Mati muzukuru? Handiti ka. Ndanzwa achiti handidyi chikafu chakawanda wanda. Munhu iyeyu patakasvika ndakatombotya kutanga kumurapa. Ndasvika ndichiona munhu anga ane nguva. Asi nekuzo semunhu tagara nebasa iri patakadainzwa mbo achisvika ndichimuona. Ndichitarisa radainza sekuru sekuru vachibva vavheneka. Vachiona kuti munhu ikensa. Yamudya nguva yakareba. Kwabva tasiya tamupa Ikoko vaiti chii? Handizivi, ndifunga yanga kutsanangurei. Nhai muzukuru zvainzi chii? Vakati ikenza kwadokta. Wanzi kwadokta vakati ikenza. Muna 2023. Handiti mukuzviona. Saka isusu tazozviona ndizvozvo. Chibva tachita bva tasiya tamupa mushonga. Tamupa mushonga. Tikati ano zvandaona zvaari makumbo ake azvimba aya. Muchiteera naye kupi? Kumatare. Zvisvo akauya pano. Sekuudzwa akaita akaudzwa tiri kumba iko kunzi makumbo ako ane mvura asina ropa. Ndinonga makamubvunza anopupura. Takasvika pano takamucheka nyora dzatakacheka mvura ikatanga kubuda. Kumba hama dzake dziripo mvura yabuda chibva taisa mishonga yatakaisa. Makumbo aya mukuona anga akazvimba kupfuura apa. Izvo asarira kupi? Kutsoka. Saka cho ndinokurudzira vanhu ngavarapwe chirwere chisati chaita sei? Chisati chakura. Nekuti makada kuona chirwere ichi zvachiri. Kenza inorera munhu zvakanyanyisa. Asi kupedzisira kwacho ndikoko kuti imwe yacho haibatwi. Inokupa nguva yakata sei? Yakareba uchitambudzika. Munhu achienda kuchipatara pamwe akatoda unogona kuenda kutonzi wotariswa nana chiremba madhokota otonzi ati hapana chatikuita sei? Chatiri kuona. Handiri mukuona. Asi iyo mukati kuita sei? Iri kukudya. Iri kukudya. Painozonzi yabuda, yabatwa kuya kuya, wapera basa. Saka ndokurudzira vanhu kuti wakanzwa marwariro usinganzwisisi pauri asiri kupera. Mhanya mutsvaga vana chiremba vanoziva nezvezvirwere zvimubatsire nokukasika. Vanhu ngavabatsire nokukasika. Chirwere ichochi chiriko. Ende kunyanya kumadzimai ndiko ndikuona chanyanya kukurumbira zvakanyanyisa. Saka ndinoti vanhu ngavabatsirwe nenguva. Muri ipapo sekuru pamuri kuti vanhu ngavabatsirwe nenguva. Chinonetsa kunesu isusu vanhu vatema tinoti tinovimba naizvozvo kuenda kuchipatara. Ndinokwanzwa kuti ndiri kudzimbikana woenda kuchipatara ana chiremba vonyatsokubudira pachena kuti hapana chatiri kuona. Asi kutenda kwedu mukubatsirwa nevanhu vakaita semi kushoma. Because ndichikuonai makagara sezvamakaita izvi nepatakagara pasi pemuti musango muno zvinoshoreka. Handiti muri kuzviona? Saka kuti zvizonzi Vitalis abva iko kumaavenues kwaanga achiona chiremba wake achimutaura kuti handina chandiri kuona asi achidzimbikana kuti azouya agare nemi pasi apa muchimuvheneka kutenda kwacho ikoko kuri kure. Handizivi kuti pangaitike sei kuti vanhu vabvume kuti urwere hunogona kushayikwa nana chiremba madoctors aya asi urwere uyu hugoonekwa kunana chiremba vakaita sei vana sekuru nana ambuya. Ipapo panondinetsei nekuti zvinhu zvinototirwadza kana nesu. Like ipapa pandifunga muri kuona musikana urwere hwakamutora nguva. Handizivi hangu kuti angati makore mangasi pane makore. Ati kubva 2023. 2023 handiri muri kuona. Achienda kunana chiremba urwere huchiita sei? Huchitokura. Asi munhu aenda kuchipatara. Tingati muna 20 ndo pakazobatwa cancer yake muna 2023 August. Handiti mukuzviona. Kuna kuti kumashure uku yenge isina kubatwa. Saka ipa makachimubvunza kubva mabatsiro aiita kuchipatara nematangira ataita kumubatsira pano. Ndofunga anogona kutsanangura. Ini handiwanzoda kuti nditaure. Handimbo kumudzisa. Saka ndo mashandiro atiita sei atinoita pano. Vanhu vanoshora, ndoziziva. Vanhu vanotaura nepata nekuti chakunetsa ndechekuti ka kuno vamwe vanozviti futi vanorapa futi zvirwere zvipi izvozvo. Izvozvo. Asi manje zvinozoita manje mishonga yacho havaizivi ende vanopedza vanhu nguva. Izvozvo ndizvo zvapa kuti vanhu nhasi uno vanhu kana nhasi kana vanzwa kunzi paita chiremba anorapa zvirwere zvakafanana nezvozvo sepano pamauya pano. Vanhu kutenda kwanenge kwakushoma nekuti nguva yaanenge atora munhu aire urwere anenge angoti ah ndezvipi ndo zviya zviya zvatakamboenda kwanhingi zviya ndizvozvo. Saka aiwa vanhu ngavasapedzerwa nguva, mishonga iripo pachipatara kenza chiri panapa. Handingati kenza ega, pano panorapwa pano papa. Makabvunza kana iye murwere, vamwe vaisa varwere mukona akagara apo vanokutsanangurai kuti vanokuudzai marapiro atoita pano. Pano panorapwa. Chimwe Handingati kenza chete. Handiti chimwe chinoita sekuru kuti varwere kana right, ndika nditi chimwe chinoita kuti isusu vanhu tizoti imimi ana sekuru hamutibatsire ndechekuti tinozouya kwamuri selast resort chirwere chakomba, tinouya titori guva, handiti Ndozvatiri kutaura. taakuti Panapa ndo handei dambudziko. tingonotraya, tangotraya ndofunga ndichingosvika panapa mukanipa mishonga mimi mazuva 2 3 ndobva ndaita sei? Ndo dambudziko ndikusangana, asi inini hangu pache zvangu tiri pano ndichibatanidzira kusanganisa nevamwe wese muri kuona pano, kusanganisa iye akararapo anokutaurirai. Ende kana pandakamupiwa mai wacho achitaura kuti ndakungokupa yavo venyu. Ndega ndakangoti ahongu hapana zvekuzviita, ibasa rewachi rewadzimu harizi redu. Asi wadzimu ndo vanoziva zvekuita. Zveshuwa munhu uyu akatanga kuchinja ne 2 days, mubvunzei ipapo ari 2 days nhai ndikunye pamusikana 2 days anga atotanga tose kuchinja. Saka muchinzwa kuti mishonga yedu wakaitedzera hako chine simba rekufamba. Ayo unofamba, asi kana waperesesa plus ne age mishonga yedu isusu pano pamwe kutoti takazopa munhu a over age zvakanyanyisa ine simba rakanyanya, ropa rinenge risasapisi kumhanya zvakanyanyisa, inomukurira munhu mishonga iyoyo. Inotora munhu akuzvikwanisira kuita sei kuzvifambira neunenge neage yakanaka yo, paage yo dzinotangira kuma tingangoti zvekuma 70 80 zvichidzoka kumashure kana kuma 90 years ka pane nyaya toita kunge tauraya munhu mazinzwisa. Ende vanhu Saka vanhu pavari kunyanya kurasika pachirwere ichi kazhinji ukanzwa kunzi uchinzi maacids, maacids usadade nazvo kana kuda kuti hai ndiri maacids, hai ndichambomira. Maacids ndo ari kugadza zvirwere zvese izvi, kunyanya kenza iri kubva maacids. Wazhinji kutanga ari maacids kuzopedzisira yachi yakenza, nekuti chinoitika pamaacids iyaya, maacids aya makada kuona akanzi nhasi une muri maacids anotanga kukuruzisa appetite, kutanga kuti hamuchadyi chikafu, makutinetseka kudya chikafu, miri wenyu unotanga kuperezeka, simba robva raita shoma, zvimwe zvakada kuita chiwewe mukati memaoko nepasi petsoka, tsoka dzakada kupisa, mudumbu macho muchikwata muchirira. Zvine masaini akawanda akada kuti weti yenyu ikada kuwanda pamwe imboita shoma ine kamuka kurwadza, munhu anogona kuti pakuda kuita weti pepai anotoita kutomanikidzira kurwadza. Handi manzwisise. Sekuru. Wati shamwari? Ah, sekuru. Sekuru. Hanzi wati? Sekuru. Ndikukunzwa shamwari. Sekuru ndizvandaita. Oh, hanzi sekuru zvamuri kutaura exactly ndozvandaiita. Alright, handi mukuzvinzwisisa. Saka izvozvo tinowanza kuudza kuti vanhu ngauye korapwa. Masidzi arapwa, masidzi apere. Panapa masidzi nguva yamagara panapa isusu 30 30 40 minutes maasidzi anenge atobuda atopera ipapo. Wotobva panapa maasidzi atobuda. Asi mushonga asi maasidzi handipe munhu kuenda nawo kumba. Anomwira pano. Zvaperera papi? Pano. Pano nekuti ndinoziva maasidzi, mushonga maasidzi wakaipa. Ndinoziva kuti kana munhu anwa zvaadai unodai, zvaadai unodai. Anotobuda pano. Wobva panapa watochena usina maasidzi. Ndokupa 2 3 days zvawanga usingadyi so wautanga kutoita sei? Kudya. Kutodya. Asi zvakare kana wapiwa mushonga maasidzi iwo, haasi kubva kuti atopera zvachose kwete. Unonga wakuti after 6 kana 7 months wodzoka futi woblowa futi chi maasidzi kusvika wega unopedzisa kutonzwa kuti hai ndachi ndafiti. Ane mapanzwisisa. Saka maasidzi kenza zhinji yacho kuberekwa nemaasidzi. Nekuti makada chendinodaro maasidzi anogadza maulcers. Kuya maronda emudumbu aya munandichi hanzi mapundu aya handi hanzi mafaya chii nhai mhofu? Mafibroids. Mafibroids. Ari kugadzira nemaasidzi. Nekuti chinoitika maasidzi anopisa kana ari mudumbu. Kudzvova kwanoita kuno zvinopisa kuya kuya. Maacids akatanga kupisa kuhita mudumbu mamwe. Eh, ndinokupai for example, pane makauraya mbudzi kumusha kana huku. Mukoma Robert. Handiti vanhu tinosvina matumbu aya. Ndo yese tsvina iyayo yobuda. Mopanzwisisa. Tapedza kupedzisa mumba takubuda tsvina iya yese yabuda. Takasvina dumbu riya mapera tsvina chii chinotanga kubudamo? Matumbu. Zvewhite white so. Zvichena zvezve. Ndo zviri mumatumbu edu vanhu zvichena izvo zvezve. Saka maacids aya anotanga kundodhemenja kuuraya zvichena zvipi? Izvozvo. Zvakapera kubva zvichena izvo zvezve makazviona zvakatange dziwa kunge urwa so. Ndo zviri pachikafu chitsvedze chifambe zvakanaka pai mudumbu. Hani mapanzwisisa. Saka maacids aya anosvika kuzvura. Kupedza kupurira kupurira zvipi? Izvo zviya zviya zvinotsvedza zviya zviya. Zvakapera izvozvo zvauraya uraya mwe mwe atomaronda atomaulcers. Ndo zvakuto akutofamba kutogadzira zvirwere zvakasiyana pai mudumbu. Ndopawazonzwa munhu akuti mudumbu muri kudai muri kudai muri kudai ndizvozvo. Ndiri pakenza ipapa ndabvapo. Ndakanana nekenza. Touya panoti breast cancer. Breast cancer madzimai mazhinji vari kurera chirwere icho kana muchigeza madzimai tovakurudzira kuti kana imi varume varume iri kubata futi iriko pana kuti atone varume vanenge vane vairi vatatu kubatwa nebreast cancer unofanira kuti paunenge uchigeza izvi zvedu izvi zvamu izvi unofanira kuti pawageza geza wobata uchizvidzvanya wakanzwa maita chibhora chausi kunzwisisa kuti iri zamu iri rinenge rasiyana neripi neiri kasika watsvaga munhu anokubatsira nenguva yatokenza iyoyo. Saka kumadzimai vamwe anotanga tachibhora ichocho chiri chidiki handiti woenda kuchipatara onzi ada kuchekwa kanyama kobviswa wobaiwa wobaya katsono wodhonza kanyama kada kutesta but zvinhu zviya hazvishandi. Urwere uyu hwagara ungoripo chisingadzisi vanhu kenza kubva makare kare mateteguru edu yaivako asi yaiti ndiyo yaiti gomarara kana kuti nhuta yarepwa zvakare muchiwanhu. Haina bva yamborapa kuchipatara. Kuchipatara chaanokwanisa ndicho kucheka nekwanti kupisa. Ende kupisa kwacho makada kuzozviona. Nhasi uno makanzi mune kenza imi makandoitwa yavanoti kemu iyai kupiswa kweko. Munotanga kusviba bvudzi rinosara one one. Chimwe chirwere chamatoiswa futi pai? Pamuri. Pamuri ipapo. Chirwere chamatoiswa futi pamuri. Nyange makasimba muchizvifamba mupedzisira hamuchafambi. Saka isusu vaya tokurudzira vanhu kuti aiwa ngavauye varapwe nguva ichiripo munhu achiri kunzwa kuti achiri kuda zvekurapika orapwa. Toona kuti anotadza kurapika here. Aiwa vanhu vapora pano kubva kwamakaita kana iye murwere ari ude akarara pa vamwe varipo apa vachasvika pamuzotsanangura navo vanhu avo vakasununguka havo. Chinonetsa sekuru vacho vanouya kwandiri sekuru vachiti tipewo nhamba dzasekuru Guvheya ndoda kumboenda ikoko ndimbonotraya zvakaita ndozoita sei ndozokufonerai nchiita sei hapana andasi anofona asi ndoziva kuti kazhinji ukaona vasingafoni zviri kufamba zvakasafamba munhu anokutaura kuti kwandakaenda kuya yanzwa kuti sekuru vako havasisiri sekuru Guvheya sekuru vako vaye vawakandipa Robert hapana zvakabuda nekuti akuona kuti hapana chaita sei asi zvakabuda sekuru vaya havasisiri vangu vavake akuya kwamuri chi vane ukama hwenyu hwakaita sei unenge uchifamba zvinenge handitika tiri ipapo pabreast cancer kana kuti tiri pacancer pakunonoka vanhu kuti zvizobatwa tingati chinenge chichikonzeresa iyo senge kunana chiremba kuti vasakwanise kuchinhonga chirwere chicho zvingava zvii? Rega nditsanangure. Urwere uhu pane mhepo dzemumusha. Alright. Dzimwe dzinonzi pane mhepo inonzi dzakasiyana siyana pane mhepo inonzi chigaramuwano. Alright. Yeti mhepo yakabata mumusha. Munotambura nemunhu neurwere. Asi munhu achitambura neurwere muchienda maenda zvipatara haubati. Saka mhepo iyo ngaitange yabviswa. Alright. Pane kurwara kwemhepo kana kenza dzacho dzemhepo dziriko. Woti munhu anotambura nayo achitendera achitendera zvinenge zvakaita yenge nemhepo mukati. Alright. Ande mapanzwisisa. Dziriko. Saka mhepo iyoyo manje ndiyo inondovhara ana chiremba. Zvishuwa haubatwi. Unotonzi ah iwe wakasimba uri right. Asi mukati manyama yako utonzwa kuti ndikuita sei? Ndikurwara. Ndikurwara. Zvotokushamisa vanhu kutodzoka kuti ah. Kana hama dzako dzopedza kuti ah munhu akutivestira chi? Nguva. Isu toenda naye kunana chiremba kuti hanzi asorwara. Aiwa haisi mhosva yake. Nacho patsvagisisai kuti ko chii munhu toyanza kuti shuwa munhu akupera uyu. Nekuti kana muchimuziva motoziva kuti nhingi anga akasimba uyu. Kumiri wake kudzikira nei kudaro. Endai naye nana chiremba wechiwanhu. Wotariswa. Mhepo iyi yodzikamiswa munhu obatsirwa. Alright. Handi mapaona? Dziriko mhepo idzodzo. Ende dzitoriko mhepo dzinotovhara kutoisa rima rekutoti munhu anotosvika pakutofa. Makatarisa asi paita rima pai pakati. And kana azofa ndo pamakuchida kufamba manje. Makuchida kufamba. Hazvichabatsirei. Fambai munhu achiri kufamba. Mozvitsvaga, ende makatsvaga munozviwana. Handi mapanzwisisa. Saka hasizvo zvega zvatinoita, tinoita zvakati wandei. Handiti ka. Mukoma Robert. Tiri ipapo sekuti ndiri kudivi remadzimai. Ndine mamwe madzimai anondifonera akawanda anotiwo ane dambudziko rekuteera non-stop. Mumwe achiti ndine 10 years, mumwe achiti ndine 8, mumwe achiti ndine 6, mumwe achiti ndine kana kuti 3 years. Hanzi ada kutendeuka. Vachiteera chete non-stop. Vachiteera. Ya, dambudziko irororo rimwe zvakare rine chiwanhu mukati, rumwe rungori urwere. Saka isusu panapa hatingorapi chete ngoti wauya kuti une urwere hwakati, isusu kwete. Ende panapa hatitenderi kuti munhu zvamauya apa motaura kuti munonzwa zvakati, kwete. Isusu tinopinda matare. Pinda matare, tobvisa mari, bvisa mari matare. Toona sekuru kana vachinge vabuda vega, vanoziva pano, hawaudzirwi. Vanotenderera vega vachitarisa murwere wavo, votokuudza kuti pakati nepakati, pakati nepakati, pakati nepakati, zvisina kana kuti pana atsanangura. Ndozvakanakira nzvimbo ipi ino ino sekuru vanovheneka vega munhu, vokuudzai kuti zvekuti mega. Vazhinji vari kuya pana vanonga vanokupupura kuti ha, shuwa zviri kufamba zvakanaka. Handiti toenda kuvarume, vazukuru vari kuuya pano, kunyanya vechirume. Toda tatarisa kuzvirwere tisati tapinda zvedu mune zvekuroyana nezveurombwa. Tingati zvirwere zviri kuuya nevarume pano zvamuri kuvabatsira sekuru ndezvipi? Nyanyanya takutiudza futi kuvarume, kuti udzoka futi makensa aya. Yavanoti prostate cancer yaya iri kubata zvakare, iriko. Kazhinji ndingatitarise 47, 40 chakuti zvichienda kumberi. Maages aya varume vari padhuze kusangana neurwere hupi? Ihwo urwere uhwu hunotanga zvakare semudumbu ngemaacids zvandataura zvezve. Unotanga choti maacids, umwe umwe unotanga kutoti kana bonde chachai mumba rinotanga todzikira, ubva watoziva kuti yakuda kuenda prostate cancer. Tsinga dzedu, tine tsinga dzinedu dzevarume, dzimwe ndo dzinotanga kuvhara. Saka muchinzonzi vamwe vanoti, "Ah, ndoda kuenda kupiwa mushonga nasekuru." Vamwe vanoziva wekugeza pai, wekuvhura tsinga kana wekublowa. Isusu pana tina tondoblowa tsinga, dzofuridzwa, dzovhurika, munhu wakutodzoka paukomana hwako. Saka wakanonoka, zvinonokera manje, dzinopedzisa tsinga dziya dziya dzandosvika pakuvhara, dzatsindira, dzobva dzatoti machubhu edu anofambisa mvura yeweti yai, dzobva dzasvika pakubloka, yato prostate cancer. Dzadzavhara, wakuenda kundoisa chi machubhu. Asi zvinhu zvinobatsika zviri nyore iyo iya manje kuvarume, iyo yakapusa, ndo cancer yakapusa. Panapa tingaiti mazuva mashoma mashoma panapa kuibatsira iyoyi. Kana munhu anzi ane chubhu pana mazuva mashoma shoma anenge yatopera. Iyo iya yakatopusa neyemaronda. Pane mekunzi munhu anongotanga kuti aronda rotanga kudya richiita sei, richingokura richifamba, iriko cancer iyoyo. Icancer futi zvakare, inenge ichitochera. Saka kanzi nhuta nekuti inenge ichiita sei? Ichichera. Ichera, ichifamba, ichienda. Ane mapanzwisisa. Handiti tochienda kune zvechivanhu. Ndanzwa muchitotaura muchiti ayo muzukuru akauya pano, hautauri dambudziko rako, unonyarara, mudzimu wouya wovheneka woona zvakamira sei. Rimwe dambudziko randingati ranyanyonetsa, vanhu vanogona kunge vachitoziva matambudziko avo, vafamba sekuru vachitoudzwa kunzi mumusha menyu makabatwa, mumusha menyu makabatwa, ende munhu wacho akabata vamwe vachinzi ariko, vachitomboti takaenda kwasekuru nhingi, tikanzi nhingi ariko here, endai munouya naye, asi kumusumudza kunonetsa. Ya, izvozvo idambudziko nekuti munhu akadaro azhinji wacho kuti umutange kumuti handei kwakati, azhinji wacho haatodi. Asi anenge achitoziva kuti mumashure kuseri kwake ane zvakaita sei, zvakabata, asi zvotambudza chi mhuri. Kazhinji munoziva zvinoitika, mukombarabva, ndezvekuti zvotinobata isusu vanhu vakuru hazvinetsi isusu. Wana tinozvara ndo watiri kusiyira dambudziko, ndovasiyana nematambudziko. Ende chendino chinhu chinondinetsa inini muvanhu, uchienda kun'anga kundobatsirwa, vazhinji vedu vanhu tinoda kufarira zviro zvemun'anga. N'anga kwakanaka kundobatsirwa, asi batsirwa uchiziva nyaya yekupiwa mishonga. Mari, mukoma Robert, inoshandirwa. Hakuna mari inouya yega kupiwa mushonga kunzi mari ungeri kana yauya mumba. Mari inoshandirwa. Kana funga zvekupfuma, kuda mari, shanda, kwete kuti wanzi ndopiwa mudzi. Mudzi iwowo uchiona nemaziso unotopiwa mudzi, asi handi kuseri kwazvo mudzi iwowo uchapiwa mhiko, usazodai, usazondodai, usazondodai, asi kuseri kwazvo mudzi iwowo ubva wapinduka. Ende iwe muridzi unonga watoziziva kuti zvinhu zvangu zviya zviya zvaita se zvasvika apa. Kuti uone uchaudza manje pamba kana wana hauchada. Wakusvika iwe pakusiya zvinhu zviya zvichida zvakuchikanganisa wana kumabasa, kuroorwa kwewana, rato dambudziko iro. Panapa manje matambudziko akaita seiyayo tinapedza, asi tinoti isusu vanhu ngavawirirane vouya pano. Tovatsanangurira isusu, tovatsanangurira mafambisiro azvinoita. Kana vari baba toti, ah, baba imi makaenda pakati, asekuru vanobuda vanotaura. Kazhinji wakuzoona pano taura, imi makaenda pakati, makati makadai. Ende kazhinji usatyi kutaurira kana uri baba zvamakaita imi, usatyi kutaurira vana. Umbai ukama hwenyu nevana zvakanaka, gara pasi nevana. Vana vangu ka, kuti musvike pamasvika apa, inini ndine zvandinge ndakaita, ndo zvinhu zvakaita sei zvakuchengetai. So zvakuchengetai, yasvikaona nguva yekuti inini zvinhu zvandichazviita ba, mangwana zvinozopai dambudziko. Ndafunga zvinhu zvizviita sei tizviparadze. Kana kwamunewo munoziva, vana vangu, ngatiite sei, ngandei. Ende unoona ukama hwako hwakanaka nemhuri nedzinza, kwete kuti iwe unamba wakaviga zvinhu wakaisa kumusana. Pouchafa vana vachasara nedambudziko. Kana adha uri mupenyu, vana vachakupandukira. Ndiwa mwana baba unozonzwa kuti a wana havachakwanisi kuchengeta baba, wana havachakwanisi kuchengeta mai. Aiyo zvakashata. Gare pasi semhuri, muungane, muwirirane, muyanane, mofamba mogadzisa dambudziko. Ndikusangana nazvo zvimwe zvangu zvekutofamba. Last week ndaifanira kunge ndakatouya pano musi Sunday, ndakatokundikana nebasa iroro futi zvakare. Pane patakaenda kuita basa iroro, ndakarwara zvakaipa. Vange ndinavo vanotoziziva, vanhu vachatori pano vari apa vane mota inhema iyi. Zvinenge zvisina kumira mushe. Saka muri kuona zvinhu zvinenge zvakashata kuti vana baba vanobata vozotadza kubuda vanhu mhuri pai pachena, zvinhu zvakaipa. Saka ndikuti sekuru, baba vanogona kusabuda pachena, vana vofamba vozvinzwa kuti munhu ane nyaya idzi ndibaba venyu. Voenda kumwe, munhu ane nyaya idzi ndibaba venyu. Asi ana baba ava kana kuti vabereki vanenge vakuti, takunamata, musaite zven'anga, ini ndakunamata, ini baba venyu handi makanona ndichingoita sei, ndichienda kuchechi. Vanhu ava vangapatsanurwe sei pana zvakabatwa nababa, ivo baba vachiramba kufamba? Mama Robert, kunamata ehongu, tese tinonamata. Munhu wese anonamata, hapana munhu asingatamati. Asi vamwe vazhinji, namba zhinji, wakutora chinamato kuchitora semabhachi kuhwanda zvinhu zvawaka kufukidza, kufukidza zvinhu zvawakaita sekumashure. Zvawakabata. Kwakutya kuti mhuri chatete kuti kana imi wana makazinzwa kuti baba wanyu anodaika, munotoramba kuti baba vanoenda kupi? Vanoenda kuchechi. Hatinomupaona. Mukoma Robert, rega nditaure ndichiti ukanzwa munhu anoti waroya hakuna, usati waroyiwa. Ndizvozvo. Ndo kazhinji ukanzwa munhu anoti anzi hakuna chinonzi muroyi, asati waroyiwa. Musi ucharoyiwa uchasangana nazvo matambudziko, pachatanga kuziva kuti waroya chi variko. Wariko, ende zviriko, tikusangana nazvo. Asi chakakosha kazhinji, yananai semhuri, muwirirane, mupedze dambudziko riri mumusha. Izvo tikusangana nazvo hazvemusha, tikusangana ndo zvimwe zvida kutoti zvinhu zvakada kutotikanganisa rimwe basa redu rokurapa varwere vedu panapa. Zvida kuwanda. Vamwe vanotouya soda kutesta, takambonzwa kudai, ouya pano. Tana baba wakaya last week apa, ndokupi mhofu zviya baba waya kunotoni, vaida kuti testa pano. Vasvika patakavabata apapa, wakapedzisa watozobvuma ega kati, ah, hongu. Ndikati ndimotora mhuri yenyu muuye nayo apa. Zvikanzi ndikuenda kutora. Bvapo wakaenda, nanhasi havasati vadzoka. Vakutotsvaka kumwe. Wakabvunzwa pano nasekuru, sekuru abuda, zvikanzi iwewe nebhodhoro rakati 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 rakati. Zvikanzi ahongu, ndaiva naro, ndaiva naro bhodhoro, asi mafuta anga akuzondipa chii? Hanzi anga akundipa chii mhovho? Hanzi anga andipa problem, anga akundipa munyama. Handi muri kuzviona? Ko mhuri wakaiudza here kuti ndine mafuta andaishandisa akundipa dambudziko? Handi muri kuzviona? Ndikati kusai wala chisei mazoya mega pano. Zvikanzi ndati nditange kuuya inini, ndozoya nemhuri. Handi muri kuzviona? Kubva ipapo haana kudzoka kusvika pari zvino. Saka munhu, vabereki muchitadza kuyanana, unogona here kuuya iwewe kana kuti vana muri mega mobatsirwa pane zvakabatwa nababa ivo vasipo, vachiramba zvavo kuuya? Pane zvimwe zvinobatsirika iwo wasipo. Izvi tinozviita wasipo, tinozviita zvozosangana naye ichi naye ega muridzi anozozviona kuti ha, hondo yaita sei, yatanga. Kuti zvichakupa ega kuti udainze futi vana vegara navo pai pasati, vanangu, pano zvinge ndakaita, asi iko zvinozvi hazvina kundimirira zvakanaka, zvakamira so so so. Wakuchitsanangura vana, kana uchitsvaga mubatsiri, wakutsvaga mubatsiri, makuchibatsirika. Tinozviita futi panapa izvozvo. Ko sekuti ndinombonzwa pamwe pekuti munhu anenge achiti vanhu veukama kana vana vanenge vachifamba vachiti tiri kubata baba, tiri kubata baba kana tiri kubata amai, asi amai ava ukanovabvunza ka, vanenge vachitaura kana kuti vabereki vatoti inini ka hapana kana mushonga wandakaita sei. Wandakambobata. Zvimwe zvacho gendobatsira chete mukoma Robert. Zvimwe zvacho chingwa chito chokwadi munhu anogona kutaura zveshe kuti inini handina chandakabata. Izvo pamwe pacho anenge asina. Asi kune dzimwe imwe mhepo inoiswa pamunhu yekuti kwaafamba kwese tikusangana nazvo izvozvo anobatwa uroyi hwaasina. Toziva panapa toziva kuti ah, iyi mhepo yakatoiswa pamunhu inonzi jambwa munyama iroro. Imhepo iyoyo inenge wakatoiswa yekuti kwese kwawaenda unogona kubatwa iwe usina chawakaita. Asi isi panapa isusu hatitangi kungoita basa kungouya muchiti ah, aiwa tinoda kuti ah, tipei nguva tiite basa tega. Tovheneka totsvaga unoti ane dambudziko ndiani. Kana ari murozvisha panapa unobuda panapa unobuda. Handei pamushonga yelaki. Vakawanda semuenzaniso wamataura baba vekunotono vanenge vachinopiwa mishonga yelaki yavanenge vachinzi mushonga welaki ita zvakati zvakati, mishonga yekunyanya imwe generation yekumashure iyi ndiyo yainyanyopiwa tubhodhoro itwotwo. Asi tiri kuzonzwa kuti tubhodhoro utwu ndo twakupa matambudziko. Panopiwa vanhu mishonga iyi vamwe venyu ana chiremba vanotsanangura here kuti iwe mushonga uyu uchashanda kwe 10 years? Vazhinji vane dambudziko rokuti munhu haatauri. Anoudza kuti enda notora mudzi wako unokachengetedza wotoisa pakati nepakati kuti akudze kuti mangwana mudzi uchazodai. Haatauri kuti ndakupa chakati, haatauri. Asi utsinye nyatsoudza munhu zvakazara, chama chinhu zvandakupa izvi mangwana zvichazodai, ungwarire kuti ukazodai zvozodai. Munhu oite ndachitoziva izvo zvakanaka, but vazhinji vanohwandira kudai kurombeswa kwakuita vanhu vakurombeswa vakutoromba nekusaziva kuti ndatoita sei ndaromba. Saka harisi dambudziko kana wata urombo hwakafanana newo, chirega kutya kutaura kwama. Ndakaenda chira ndoti ndindobatsirwa ndichiti vanhu ndoda kutsvaga mushonga werake kana unga mushonga wei, asi handida kuziva kuti munhu andipa uyu andipa chinhu chipi chamakuona chaapo nhasi kana chakukanganisa mhuri pai mumusha. Handi mazviona izvo zvinopa kuti munyatsobatana paukama, mukasike manzwanana nekuwirirana. Ende vamwe vanotokubatsira wabuda pachena pakadai, haiponderi munhu nhau yakafanana neiyo. Vazhinji vanotofara kana tiri seni yangu dzinza rangu ratoda, ndotofara nekuti munhu akasika kubuda pachena. Haisi mhosva yake, aitsvagawo kuda kurarama, but nzira yanga akushandisa ndiyo yakaita se yakashata. Ende nekusaziva anenge aindikuitira zvakanaka, asi nekuseriko watorombesa. Nekuti iye chaanenge achida, vanhu vakurombesa, vanhu vazhinji vacho chaanoda imari yako yawaenda, because zvinhu izvo zvaupiwi mahara, kutenga. Kati mazviona kutenga kwaunenge waita. Saka chaanenge achida iye mari, kuti achizokuudza kuti chinhu chichazodai mangwana haazokudzi, zvatopera. Iwe watakwa chinhu chawaenda mangwana kuzonzwa kuti ah, mumusha mune chakati, mune nyoka, mumusha mune chikwambo, mune chakati. Iye akakupa haana kutaura chikwambo ani mazvinzwisisa. Saka ndati vanhu zvimwe zvacho musambonzwa kuti anzi vanhu shande, ngavashande. Musangoda kungoti kuda kudya zvemahara wakagara ngehonye. Aa, vanhu ngavashande. Saka mushonga kushanda, mushonga wekuita mari kushanda, kwete kutsvaga kuda kuti anzi ndichande tsvaga chakati ndozodai, hazvibatsiri. Fanike vana generation yavo yakumazuva ano zvicho ndizvo vari kuita. Yeah, everyday ndotofonerwa chinzi sekuru munorombesa here? Hatidaro isusu, fanike isusu hatidaro, asi kune mamabasa atinoita isusu. Hatipe mushonga, hatipe chiwanhu chatinoita zvakafanana vanochera magoridhe vaya. Unonzwa mumwe achiti ah, tachera munguva yakareba ma ah, pagomba pedu, makomba edu isusu panext pari kubuda mari. Goridhe harisi kazhinji, ndoga ndakaudza, goridhe harisi maoko emapostori. Goridhe riri mukati memasvikiro, midzimu yenyika, mhondoro dzenyika ndo dzakabata pfuma iyoyo iya. Saka goridhe rinotondokumbirwa nesu zvakata panapa tane vanhu nhamba zhinji, vanhu tavakumbirira nzvimbo dzoku tandoita chiwanhu ichocho. Panotoenda poitwa chiwanhu panzvimbo inoitwa, motoudzwa musadai musadai, rine mutemo goridhe. Pasina kana mushonga, kungotedza zviri kudiwa chete, moendapo mondoitwa zviri kudiwa, monzi musadai musazai musazodai, nekuti goridhe haridi kusviba. Makatobata mishonga goridhe iro matopesana naro. Chiwanhu chete chinodiwa pagoridhe ndekuti goridhe rakabatwa nemidzimu yenyika, ndiwo akachengeta pfuma ipi iyoyo. Handi mapabata? Imwe nyaya sekuru, tichidzokera kumadzimai yavari kusangana nayo ndeyekuti unonzwa vachingoti murume wangu akaenda negirlfriend, ndoda kuti adzoke, murume wangu akaenda negirlfriend, ndoda kuti adzoke. Muchidzika dzika ipapo, zvikonzero zvipi zvinoita kuti murume abude mumba? Ende uye zvakare murume anodzorwa here mumba marriage nemushonga? Anodzorwa. Zviriko. Ende kubuda kwaanoita mumba anobuda nemushonga futi. Kazhinji mumwe anobuda nemushonga mumba imomo. Girlfriend, ini ndaita girlfriend. Girlfriend yedu ngawandibuditsa mumba mangu ini nemushonga. Eh, okay. Kubika kwatoita zvikafu zvototi ah kunobikwa kwamainini kunobikwa uko. Eh. Izvozvo zvotibuditsisa futi mudzimba izvozvo. Zvinodzoswa futi nemushonga. Eh. Hazvingoitwi. Kungoitwa ngoti haa nje aiwa unoageza matombo wagezazvo. Saka munhu akauya iye anenge achiti murume akaenda neboyfriend anotanga atopinda mudare nekuti kavamwe vanonge vachingoti indira kuti murume wangu adzoke, havana zvimwe zvinhu zvavanotaura. Toona kuti akaenda nekuda kwei, chii chakaitika, tochipatsvaga ipapo, takapaona tochipagadzisa, topatsunura ende topagadzira. Nhau dzetasangana nadzo pano dzakati wandei dziriko. Pamwe ndiwe dambudziko racho ratizwa nemurume. Pamwe iwe kuti uzosiwa ndiyo, saka tichidanzi kazhinji kacho hatidi kuti utaure nemuromo wako, ngatipinde matare toona kuti iwe hauone here kuti apa ndiwe wakadai. Pamwe iwe ndiwe ane dambudziko, pamwe waimuhurira murume akabva azvona kuti ah ndaneta kugara mai ava vachingoita zvese zvese, hai gandivasiye ndimbotsvaga hangu ndimborefresha ndichitsvaga mumwe mukadzi. Zvinoitika futi. Obva atendera. Obva aenda iwe kuenda kwake manje uchiona kuti ah murume anga akakosha kugara wandaita naye anga akakosha, wauchimuda kuti adzoke futi pai pamba, murume kuti achadzoka manje aenda radambudziko. Zvinobatsirika izvozvo. Alright, tochitarisa kuvarume, imwe nyaya yavanonge vachinetseka nayo ndeyekuti, sekuru, inini handisi kuwana mabasa, kudzidza ndakadzidza zvese ndakaita, asi kuti basa ribude apo hapana chiri kubuda. Nhau iyoyo, mukoma, inopindwa zvakare matare. Kune mhepo dzemumusha dzakatogadzira kuti mumusha unotoona unotonzwa unotonzi ah mune vana kana 10 vese vana vakadzidza kuenda kuyunivhesiti. Uchinzwa vana ipapo uchinzwa kuti ah magrade 7, uchiona mabasa akuitwa nevana ivavo, iwe wakaenda kuyunivhesiti hapana chokuita. Ndopetoti ngatipinde matare, totsvaga zvikonzero, totangira pazvikonzero zvipi ipapo, mugadziriro, moona kuti zvinoratidza kubuda zvakanaka. Izvi shuwa mwana wemapepa ari kuora mudzimba wakagara, asi pane mhepo dzinenge dziripo dzakabata musha, dzakaratidza kuti vana vemusha havafaniri kuita chakati, havafaniri kuita chakati. Yani mazoona morozoshamisika kuti ah, ko vana kwanhingi wani but havana kudzidza, asi sei vakutoita zvakati? Ko isusu takaenda kuchikoro, ko takaendere kuchikoro kwa ndo vamwe vazhinji vacho mupedza kuti ah chikoro hachina chi hachina basa. Aiwa, chine basa, asi zviri mukati memusha wenyu ndo zvemusina kutsvaga muchiona. Zvino zvimwe vanozviona sei vanhu vachiti isusu takunamata, hatichaita zvechivanhu? Izvozvo ndo zvauraya ruzhinji rwenyika, ndo zvauraya chinamato. Hongu, chakanaka, hatichirambe, tese tese tinotonamata, kaini totoendawo kuchechi, asi izvozvo zvinoda kupota uchitarisa masaidhi ese. Chivanhu chaivo makare kare, ende chivanhu hatifaniri kuchiparadza nokuda kuti takunamata. Ende chivanhu dai kunzi, mukoma Robert, imimi nyika inoyi denge isina midzimu yenyika inge yakabata nyika inoyi, kana maBritish dai nhasi tikunetsana nawo muno, asi nekuda kwemidzimu yenyika, midzimu hakusi kugona kwedu kuti takagona pfuti paya, asi zvinhu zvaitungamirwa navadzimu. Nhasi uno vadzimu vanhu aisino ndo watakuti wakaita sei, wakashata. Vazhinji vanotonza kuti mudzimu kumasvikiro wakaita sei, wakashata. Ai, nzira dzinoshandiswa nemasvikiro dzaka dziri pakasiyana. Kune mudzimu, kune masvikiro ane mazvinzwisa. Saka vanhu ngavasada kupabata vachiti abva tawanzonge masvikiro vanhu vakashata kana vanhu vakaipisisa. Havana kuipa, asi imimi ndi munozozvitora kuzvipisa nekuti munozvibata nepasiripo. Hani mapanzwisisa? Saka mudzimu iriko, ende mudzimu zveshuwa inochengeta, asi vanhu havazvinzwisisi. Andi pakubatsira vanhu, sekuru, munobatsira vanhu panapa chete here? Munofamba kunoita matare kudzimba here? Kana vanhu vachida kukutorai kuenda nemi kuGokwe, panofambiswa sei? Nekuti mumwe anongofuna achiti ndoda sekuru ramba da kuti vauye kumusha kwedu, haatanetseka nezvikwambo. Munhu anouya pa akauya mudare kana ati atumira mari yake pafoni yebhazi neyekundisimudza kubva pano, ndinoenda nekuti kudambudziko ndinofamba, ende mari yako yekundisimudza iyo ndiyo inopa kuti undisimuke, nekuda kwokuti handimukona ndinenge ndatosiya vanhu vari panapa, ndakuendera iwe munhu wangani, munhu one. One. Saka uchabvisa mari yako yekuti ndiuye kutsika mumusha mako, ende handingangoika mumba mako, mumusha mako ngouya, unotoripawo muripo wekuti ndisimuke kubva pano ndichiuya mumusha mako, nekuti ndasiya vamwe vaisa vaitasira kuda kubatsirwa nani neni pano, ndatombowasiya izuva rese randatosiya warwere papi pano ndichifambira munhu one. Handiti mapanzwisisa? Saka unobvisa mari iyo unobvisa, touya kumusha kwako nebhazi yacho touya. Toita tinofamba, hatinofamba. Ndipo pamakanzombonzwa munguva last time pamaida kuya tichiti ah tipo tazobuda tafa Maenda tadai. kuZhombe. Ndidzo ndo nyaya dzakafanana idzodzo. Tinobuda eh. Ko vari mhiri kwemakungwa vanobatsirika sei? Vari mhiri kwemakungwa pane zvimwe zvinobatsirika vari kwavari. Kune zviya zvimwe zvototi munhu ngaauye ega. Takagara semagariro amakaita tichionana feya feya. Zviriko zvinobatsirika ari ikoko, zviriko zvinobatsirika apa auya pano. Zvinhu izvozvo zviri pairi. Oh, saka zvimwe zvotoda kuti utouya ugara apa, zvimwe zvino ndozvinobatsirika uri ikoko. Ndizvozvo. Ichokwadi. Handiti rimwe dambudziko revanhu vari mhiri ikokoka, vanenge vachingoti mapepa angu, mapepa angu haasi kunyatsodai, mapepa angu, Izvozvo mapepa angu. Ndikuona ndo dambudziko pamashure apo taona vanhu vakawanda kwazvo kunzi vakatifonera nakuya, but vazhinji vacho vakaita dambudziko rekuti mapepa akugadzira kuti vauye muno zvikuvatorera nguva. Zveshuwa zvikuvatorera nguva. Ichokwadi. Asi vanogona kuzombobatsirikawo vari ikoko panguva iyo. Nekuti dzimwe nzvimbo dzacho tichasvika futi kunze ikoko. Ipapa panonga tisati tapinda muChristmas, kuno vaitotoda kunze ikoko nevanhu nekuda kukura kwebasa kwarenge rakaita. Takatadza kuita sei kukuenda, asi tiri munzira kuda kuti tiende. Ndofunga tine vanhu vakati wandei vari kutoda kuSouth Africa, handiti? KuSouth Africa kutoda kuti tiende. Saka tichatokuenda, asi chikuitika chikubva chatibata ndechekuti panapa pacho tichakabatwa zvakanyanyisa. Takangoti batsire batsire kunyanya varwere vekenza ndo vakatibata zvakanyanyisa kuti ndisiye wazukuru wangu akadai. Seuyo akarara apa munoona akapera sepa angaperwa nemushonga nekurwara kanga ndamboita miri yangu ichibatikana. Saka anenge atodzokera futi pai kumashure. Ane mapaona. Saka ndichida kuenda ndakunatsa kuti vanhu ndinawo wacho washoma iwawo. Nambowasiya vari pakanaka. Ndoenda ndoona mazuva andichandoita ndiri ku nemishonga yandawasirawo ndichiziva kuti mishonga yandakawasira. Vachachovha mushonga kusvika pakati nemazuva akati ndichiita sewo ndichidzoka. Handiti. So sekuru, mumusha umu munobvisa zvinhu here kana kuti kubata zvikwambo? Baba, basa iroro handingati tinobvisa kana kubata zvikwambo. Pane pamwe pototi apa hatikwani, koza pamwe pototi tinokwana. Handiri kunyepa ipapo. Zvinhu izvo zviriko ende zvinoitika. Asi hapasi pese petinokunda. Totokuudza kuti musha wenyu uyu nezvauri asiso akwete. Akasvika zvichikundika totokuudza kuti aiwa musha wenyu uyu unosvikika, tosvika. Koziva zvimwe zvototi aizvo tageza maoko izvo. Asi zvedu tosiya. Handiti? Alright. Tichienda kunovhara sekuru, toda kuti tivhare nenyaya mbiri panapa. Pane nyaya inodikanwa nevanhu zvisingaite. Nyaya inonzi back to sender. Hai, inini ndoda kuti ndiende uko, back to sender sekuru anogona here back to sender? Ndoda kuti Vazhinji vaiona pano dai pana mbuya atakabva kuitira pano. Handigoni kutaura dai vanga vari pano. Kuti vazhinji vavo havazodi havo kuti vanhu vanenge vachizikanwa nenyika. Vachizikanwa. Havadi kuti vazonge vachibuda pa vazhinji pakubuda pachirongwa icho vazhinji havadi. Sevanhu vanenge vachizikanwa, vanhu vanenge vane chiremera. Vachiti inini handidi hangu zvokuzoonekwa. Asi nhau iyo tinoita pano. Ipapo ndofunga manzwa patange parira pfuti pano muri pano. Ndazvinzwa. Ndo ma go back to sender pano makachitoitwa zvaitika nehari yemukonda iyi. Zvaitoitwa pano. Ndo vanhu vane dambudziko muudza kuti ndakadzimbikana nemiri ndaenda kumba kwako kuBorodero. Ndo dambudziko racho iroro. Taindobvisa takabvisa ikoko. Saka pateta kuita go back to sender ndiyo manzwa yaya zvaitika panapa izvi. Saka muzukuru anouya achiti ndo yandiri kuda here, kana kuti zvinozobuda mudare kuti izvi ndizvo zvatokwanisa kuzoita kana kwokupedza, nekuti vamwe vachitofona vanotofona vachiti nditsvagire sekuru vanogona go back to sender. Ini handi request go back to sender pamunhu. Basa ndichakuitira nekupedzisa kwako, mapedzisa kwacho ndoti anzwa basa kwarapera izvi zvatadai izvi zvakwauri. Isu tapedza, iwewe takuchidai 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 topedza. Iwe ndo uchataura wega sekuru kana mari zvadai zvadai inini nekurwadziwa ndarwadziwa inini. Zvinhu izvi zvainditambudza nguva yakaita sei yakareba, ndinoda kuti zvidzokere kupi ikoko zvakwauri. Asi hatimanikidziri munhu. Mazvibata. Hatiite munhu kuti iwewe tata go back to sender. Aiwa, go back to sender haitaurwi neni. Iwewe muridzi ndinotaura. Handiti ka uende uchiona kuti dambudziko racho riri kubva kunani. Nekuti pane mumwe waunozongoitira go back to sender akauzodzoka futi mangwana nemunhu wakuti tina amai vangu kana baba vari kurwara. Ndosaka tichiti singatipinde mai. Matatu. Go back to sender yako yauri kuita ndeyechokwadi here? Isu hatingoiti, tinopinda matare, toona sekuru woona kuvheneka kuti zvinhu zvida kuitwa apa zvinobuda here kana hazvibudi. Kana zvisingabuda mubva tokudza kuti zvamuda kuita izvi kwete, izvi zvoda kuti zvidai zvidai. Kana muda kungoshandwa imimi, muda kungobatsirwa, mobatsirwa pachizvenyu. Iyi nhau isiya yakaita sei? Yakadaro. Yakadaro. Handiti ka. Imwe nyaya ndeyevanhu vari kufirwa nehama, ngatiti nekupondwa kana kungofa zvisina tsarukano. Unozonzwa vakungoti toda kuti munhu wedu amuke, arwise ega. Panofambiswa sei? Iyo inhau diki diki koma Robert. Iyo ndo nhau yetinoti iyo haiyo togona kuita takarara tiri kuhope. Nhau iyoyo vanouya vataura nhau yavo, toenda kanti toa kana vari kure tovaudza kuti uya nevhu reparinda nemufi. Ouya naro. Tinozviita pano. Wachibva pano, enda pano pazvinotaka variga vanotoka kuti saini yatese yabuda vachienda. Hakuna mazuva. Ende hondo iyoyo imimi ndimi munotozoimisa mega. Makasaimisa, aiwa, isu hatina chokwadi chokwanisa kuita, but imi ndimi munozoimisa mega. Matoona kuti ah, takunzwa tsitsi musha wayo zvaunenge watosakara. Inoitwa. Saka kune vanhu hama vane hama dzakapondwa vasingazivi kuti kana kuti munhu akapondwa nani, zvinobuda. Chamunongoda chete ivhu. Ivhu racho, parinda pacho. Kana kuti chipfeko chemufi kana chichiripo, vanouya nacho pano. Totaura isusu nemhepo yemufi, toisimudza, toisimudza, toibatsiridza kuenda kundorwa. Aiwa, zvishuwa panomuka hondo yakaipa. Saka iyo ndonozopomhodza wega kuti ayo. Ndozodzoka futi pano kuti ha, sekuru, vanhu vaya vabvuma. Tochita alright, kana dai zvadai chiitai kudai. Tokwidibira, tovhara. Taura futi because haungozviti, totaura futi nemufi wacho kuti a shamwari, ah, vanhu vakawa pawarwa paita sei? Pakwana. Pakwana. Ibva wazorodza. Asi vanotanga vambonyatsorohwa, handiti ka? Aiwa sekuru, ndinotenda. Tichi mashoko enyu ekupedzisira pazuva ranhasi kwazukuru venyu, sekuru, vari kuona chirongwa ndeyekutochi? Ah, ndiri kuti vazukuru ngauye vabatsirwe. Zvirwere zvavasi kunzwisisa, warwara nguva yakareba uchiona urwere hausi kubatwa kuchipatara, urwere hwakutorera nguva, aiwa, uya ubatsire. Pane umwe urwere hwekuti munhu nguva nenguva anozoti andoisa madrip, mangwana afa mazuva mashoma akuda kuisa madrip. Urwere uhwohwo vanhu ngauya vabatsirwe. Urwere uhwo tino sekuru anovheneka kutsvaga ona tichikukonzesa kuti usvike pakudaro ropa iri kupera, riri kupera nei. Aiwa, ngauya vabatsirwe. Vazukuru ngauya vabatsirwe nenguva. Vanhu ngavasatore nguva yakareba vachichengeta urwere. Ngauya vabatsirwe. Ndakatarisa muzukuru wangu, ndonzwa tsitsi uyu ano nguva yakareba achitamba neurwere, asi nguva yakatozonge tamuona pano. Ah, kana ega nokutaurirai kuti aiwa, ivo vasvika vangatotaura ega kuti "Ah, ndakanonoka kukuonai sekuru, dai izvi ndiri kumhanya." Pandamuti aiwa, anzi aiwa, nguva yekupora yavo. Kana iye akakutsanangurai zvaainzwa nezvaari izvo zvaanokuudzai. Handiti iko kudya mishonga yenyu sekuru yechibhoyi kunotadza munhu kunamata? Hakutadzisi. Mishonga yedu makaitarisa iyi, ndifunga mukiona zvairi. Makaona mushonga uyu uri zvauri izvi, kana zvakaita uyu makautarisa, muona pane mudzera? Apa ndisi kuona mudzi. Handiti? Kana ndakakupa kuti muteste papa mishonga iyi, mishonga iyi totogadzira chirungu chaicho, asi mishonga iyoyo ukaunwa wega, kana ivo vari kunwa vanokutaurira kuti a mishonga iyi ayo mishonga, asi midzi, asi ine maitiro inoitwa sei. Inoitwa mishonga inogadzirwa. Zvimwe chete nekugadzirwa kwainoitwa iri midzi vozonoitenga kufamasi. Kufamasi. Hapana chinenge chasiyana paipa. Unowanza kuti hatimwi, ha, handimwi mushonga, asi mungotoitenga midzi yacho kumafamasi muchinwa. Ndo miti yacho iyo. Zvasiyana kuti yagadzirwa nenzira yakaita sei chete, asi ndo miti Ende yacho. uri kupiwa nani? Anga chiti piritsi rakabva mumvura iyi. Piritsi harina kubva mumvura. Piritsi rakabva pamuti. Ndizvozvo. Mushonga ayo ndikundotenga yanondichi amoxicillin. Amoxicillin haina kubva mumvura, yakabva pamuti. Asi ndozvishamisa munhu ati aiwa, ah, ndakabva ndanzi napastor nhingi haufaniri kushandisa mishonga yechiwanhu. Asi mishonga yechiwanhu achiri kubva kupi? Vanhu ngavavhurike pfungwa idzi, ngavanzonyatsoshanda, ngavasatenderedzwa pachinhu chidiki diki panzvimbo one. Nguva dzavo ngadzishande. Wona kuti mushonga muzotanga kufamasi wacho akabva, saka muprofita ndiye akagadzira mushonga kufamasi, akauisa kufamasi. Mishonga yekutogadzira kutobva mumiti. Itona vanhu vamwe vanotoita basa iroro kutotsvaga miti yotogadza mishonga iyoyo yoendeswa kumazvipatara, yoendeswa kupi. Kwete kuti hanzi mazuva ayo yakuko makuti hanzi handiakomana ngavasanyeperana. Ndiyo miti iya iri panapa, zvangosiyana kuti yagadzirwa nemhando ipi chete. Handiti iye misekuru pano, musingataura zvenyu mazita, mabatsira mapasta nemaprofets nevakuru Vari kuuya vechechi pano. vangani? Asi dambudziko raita vakuenda vakundonyepera vamwe wavo kuti hai, ini ndakazodai, ndakazodai, asi pano pari kuuya ndine munhu wekwaMarange pano, mukadzi akaya akazvimba mazamu kudai, vanomuziva. Tikamurapa pano, tikati ikenza iyi. Tikamurapa pano, zikanzi ha, ndosaka ndazouya sekuru, ndatoona kuti inini ha, ndakaita zvekutamba mukadzi uyu ndomurasa. Akatopora mukadzi iyeye. Munonga pamuchazouya pachirongwa chinotera pamberi apa, ndichange ndanaye, muchamuona achipupura. Kuti hai, ndamuteuro, ndakanwa mishonga. Varipo. Ndaka Panapa varipo vamwe vanoda kupupura vakasununguka, warapwa pano, wato ivo watomira da kutopinda mastages ekurapa, wada kundopedzisira, waripo. Ndizvozvo. Handiti ka? Ndofunga mhofu kana achikumbira paine vakasunungukawo, usamanikidze mhofu, hazvimanikidze munhu. Enda ipapo. Handiti taure ka? navo vanoda, wakasununguka, hatidi kumanikidza nekuti vamwe havadi havo kubuda pachivhitivhiti kuti ha, ndionekwe nenyika yese, ndibva ndaonekwa ndiri kudai, vanhu vese vabva vandiziva. Ah, kwete, hatimanikidzi. Handiti ka? Aya, ndinotenda. Mati anda mati. Handiti ka? Aya, ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.